Iwe Sparo. Uri kuzadza ndiro nechikafu icho unosenza iwe. Mama ndaita seiko. Waita seiko kuita sei? Ungabva zadza ndiro nechikafu kudare. Mama imboita matebhuru menati. Siya chikafu chimbodzika. Chine basa rechikafu. Chine basa rechikafu ndakambokuona mwakabata basket ningiri muchitenga ichi. Inda muchidaro imimi. Matebhuru menazamu Aiwa, chikafu chiri kudyiwa naSparo icho chikafu chekuti chingadai chiri che4 days icho. 4 meals. Apa hadi 40 kugera musoro. Wona zvarinoita. Wona zvarinoita. Wona zvarinoita. Wona zvarinoita. Wona. amai munoita sei? Handidi mani inini. I hate this. Wagona kugera musoro iwe. Anja zviri kwamazuva ano mama. Zviri kwamazuva ano zvokuita sei? Ndaichoda kutorukwa ini. Zvokuita fanira kudare. Ini ndaichoda kutorukwa. Iwe. Muna zvitwa zvinzwa. Urondenzwa here. Wewe ndazvinzwa. Iwe charo karamba chipipirira zvinhu zvakaipa kudai kuna Sparo so. Uri kumuguruma chii? Ini ndai mambo ndichiya ndadya chikafu chamatibikira chidzike mushe nerugare kwete kuti yeye yamatanga. Ndikazvifunga chikafu icho checho hauchidye. Utanga wanogerwa. Wale jagerwa. Nonsense.